uyapo. Mira zvako ndakubona. Kone uchivindisa kuti karamata mumuti mangu rendi wakabhadhara iwe. Svipa. Kurumidza svipa ndakatarisa. Svipa. Mumbuda hamuna chinhu herombo. Kurumidza inanondidanira tsvingu iya inogara kuseruko iwe pano. Watotriga imwe meeting panapa. Kurumidza. Ha. Baba Loki. Uyai kuno. Uyai nenjapisi yenyu kuno kukurumidzai panapa. Kurumidzai uye mumire apa. Iwe wavaise pinhingirikini wataura navo kwai kudi. Muchimira apa uswedera social distancing amuizivire mira apa. Iwe ndiwe case study imuswanasi. Imi pesanai. Indai uku imi social distancing amuizivire. Social distance nemunhu andinovata naye mujira. Iyo yaisi nyaya zve kopisa. Ingoseparate yaya atidi zvekutaura zvakawanda. Just separate. Zviri zvega manje. Zviri zvega. Ngatimirire maipiroro vawe panapa. Hamudarikiri coming chaiyo. Kurumidzaiwo zvekuya pano. Muchiona takamira panapa ndimi vatatu. Takatomirira imi mufunge ndimoto no. Titori nezvakawanda zvekuita uyaiwo zvekuti gagaga. Madi matanga kumoneta zvacho izvozvo. I want to take a call. Oh. Shit. Amsha pangu apa. Kupindura. Handiti munozviona ndoda kumuti gagaga kamwe chete. Handidi zvekuvhiringiwa. Gagaga chimwe. Ko imi madi kuenda munova taura nawo anti vanohwa iwere vanhurume ndona sekuti vanoita sevanokurumidza kuriwa. Yai. Kwandidai mangovaudza varipo. Moda kuzomirira kuzovaudza zvadii. Iwe izvo zvazvichina mhaka. Zvine basa rei? Madha munovatya vafunga kuti hatizivi. Kuvatya kudini chava chapamba pangu. Kamusingavatyi taurai navo. Iwe vakona wani kunovatora vatogwa nomurume wako. Zvoko pamba pangwe. Asi vatogwa nomurume wako. Iwe zvichine basa. Iko baba Loki. Munoona kuti vakadzi ava vakatosiyana zvachose kutosiyana. Muchirevei. Mukangoona maipiroro mongotarisa uyu wakaita kuvendwa nebhemba mongozvionera kuti. Madha. Anyway. Madha. Right. Nyaya ndakudanirai pano idoko. Iwe mira zvako wakanyatsokumira apa. Ndiwe case study. Mira chigara ipapa. Right. Mushure mekunge ndaona zvaitwa nemukomana uyu. Ndaona kuti aiwa regai ndachingoita meeting yacho yanandagara ndichakudanirai. Right. I discovered kuti panapa you are failing to pay my rentals kwandiri. Ndiye chikwereti. Aiwa. Iyi kana muri samaipiro mirai kuseka mushemwairi musina kana. Ini ndine chikwereti iri. I'm just generalizing everything. Anditika. Right. Since mune ma difficulties, you are incapable of paying my rentals panapa. Ndakaona big company. Naika inoda kuoccupy this space ishi. Saka company iri kundipa mari iri nani? Takubva pano. Toenda kune imwe imba yakati chipei tonogara ikoko. Anoda kuenda neni? Oenda neni. Asingadi ofamba kwaanofugona kufamba nokuti atikwanisi kuti agare panapa. Pa company inotipa mari iri nani. Tiri kunzwanana. Saka chandoda kuhwisisa ndechekuti muri papi kumabasa kwenyu. Zvakamira sei mabasa uko. Iwe mira ako swedera uko futi. Kati chitaura mabasa atirevi iwe ungati shwa muchibhuthi chiyando kwakati kubasa kwaunomukira kuti. Kuchibhuthi kuya kunotengeswa munyu namatishoti kwai. Tobvira vana baba Loki vane mabasa akati tsvikiti ndo vatiri kutaura. Vakadi varungu venyu? Varungu vangu vadai. Vakakumhurira here masalari necovid idzi. Vakango dai zvaopichana but still I can afford. You are capable. Yes. Muri njanje. Aiwa ipapo ndakasimba. Saka zvakanaka. Let me say man. Zvokuita mazuvano zvakati wandei takawandirwa nezvekuita hamari shoma. Shoma. Ishoma asi inokwana matsa. Iwe wakazvimiririra zvako Loki wati haukwanisi. Iwewe ndobvira iwe ndakakutarisa haukwanisi. Tinyarani haukwanisi. Aiwa ndiyazama kutaura nababa. Ndizvozvo chete. Nai mama. Sorry. Tangoita clear up. Saka ndozvamama tidedzera. Amana kune COVID mazuvano. Motiunganidza kuti mutudze zvakapisa makadi kusakana pagroup. Kuri kuitwa maZoom meetings. Move with the times kuti ngotidedza muchitiunganidzira mari. Zvozvo zvega zvamamuchida. Zoom meeting. Mozondodza kuti mozotaura pagroup kuti tiri kumuvara. Iwa nenature of business yake unobatika pa WhatsApp achite vachipodo wozoti kwaibhando reZoom meeting asi makachi
pano here baba Loki hey Ini vakasiyana kavakadzi zvinongo chii chiri kuitika panapa chii chiri kuitika itati baba Loki baba Loki andimata mapedza baba Loki tapedza kana haya mapedza aiwa vakadzi ava vaningirikina vana kufanana saka haya thank you mother tokomirira teiro kumufa chinda munorongedza vana sakatiza nyaya yako unoitepi baba mwakacha sei chii chaanacho chanisi Loki chii sei baba Loki baba Loki baba Loki chii mubhadhare vanhu zvikwereti zvamunazvo imi iwe sorry ndangokuti ndikuti nyare ndisataura pana vanhu iwe patiri kuenda uko kunew house hatisi kuenda newe iwe pachako 1 uchapa 2 mari yako kuchibvuti haingabhadhari rent iwe enda hako uye mumhabhurosi mawazobata ndindine inda hako I'm done